mani. Wadirika wavharirwa nevana vavashiyekera nechitamba ndo mvura yatiri kudai kuwacha neku waizizoone ndaibvunzisa totava tozviona nhasi. Pisa sei chero nhumbi tichinika tinongowadza pasi pavhu ireri kukunika mumiti chero mumiti chero pavhu pavakuda kuti ikasire kuoma ireri rina svina nesina svina saka ikati wachayamuriwonanika ipapo shuwa ndisire mvura ndizviite tona ndoreti handisi svina ndikufara because tavakuzaka kava tetechi maidressira hazvisei kuri right kuno kuri kuno kuri kupisa chete kuri kupisa ndatata problem yemusoro saka ndingofamba nezvigubhu zvemvura ndakanzimwa mvura yakawanda singaiti saka izvozvi sezvo muri kuona kudai vasoda tunochera mvura yekuti tinge tichigeza uyezve neimwe iri kudiwa kumba asi tipinda kumufuku sana chimbori iga kuti timbonoti mufuku iyo yakamira sei handei vati mufuku iyo yakadzika kunyange nokufamba mugesa macho unopisa chaiko but mari tichiudza kuti kune mifuku yakasiyana siyana nekuda kwei inoita kuti vanowacha vaya ipo ichiregawo kuti saka takapfuisa mufuku wedu kumusoro wokuwacha saka uyu ndiwe chihandete uyu ndokumwangu uyu inga makangwarira vanhu kuno notikovo ukasangodero kori kwetinochera mvura kurezvi ukasangotodai unoenda uchera mvura yeyo kuresa mazvingizo kwaduki kuendenene zetu saka umu ndo mine yekumwa mundo yekumwa unopinda mukati ndopisa dombo rangu kozvovatange pane mugodhi ungechiyekera mugomo takateesa kuti tiwane kudii kuti wane kuchera kuti tisaekera tadai tokupa munotanga makupa tinokupa asi wakauya neidea yo yekuti munochera mufuku kubvisa yakasviba yakasviba yose inopera rwizi runondononzi fure ya ndaitida kuhoti akauya neidea yekuisa chitini mumufuku ndiani wakaita idea iyi yekuisa chimugomo vakuru vavakanga vachitotamburawo vachibva vati ngatiise chimugomo kuti tajecha iri risawira pakuchera mvura yedu uye tine tichichera mvura yakachena nanika uko chimaski changu apa ikuti asimukira nezvimavhu haana basa mavhu haana svina tachibuda tese mondudza tichioma nemavhu anosarirapo kutanga kuzviona first time yangu
Mozeta mudoko. Yekunuhiriza kadhaka. Ndiyo imvura yedu. Methuselah. Methuselah naye nemvura mese nemufuku. Kuzodei. Izvo zvitotochera mvura yedu. Tozora chimugomo chenyika. Kana tikaramba tichidziisa, tichibisa jecha. Chimugomo chinobva chadzika muzasi. Iyi mvura yotozara zvepamusoro. Right. Shawari, I just change. The new one. Saka vanhu vose kuno kuvantu vachera ipapa. Kuira muline makuseni. Yeah. Mafofo line rinenge ratovapo. Ipo mumufu. Ipapa no migome inenge yakatorunda kudai. Tichitochera ipo pano. Don't mess no one. And dance and body. Saka uno tinomuitira kumwa. Ipo zvino kana mukaona mvura yokuya sezvizvi marara ose anoyachivhara apa. Saka tinototi yotonaya tomanya toya tobisa chimugomo. Mwana ari peda ntouya chibvisa. Vatinowanza kudanzira ndivo papa. Ndova novaripedisa. Toti ndai munobisa chimugomo. Woya vobisa chimugomo. Kuitira kuti chisarekera. Chisaita nemvura. Wotisanyura. Asaka makabatana zvinhu. Chaiko. Panyaya dzemvura. Chero kudiridza. Yodiridza neiyoyi. Amuzodiridze kusasuko. Ndoreva kuti tinogona ukokoko tinongoita sei izvozvo. Saka mapedza pachivhara icho nditakura moita sei. Ndovhara. Kuitira mbudzi, mombe, hadzichamwe zvakunomwa. Madhongi anongomirapo pano nyangwe ikapinda mukati haina cheinowana. Sadzomwe pina imumbize kuzasi uko wokune kwazocherewa kubridge uko kune mvura yakati wandei. Hande kumfuku wedu ukekera ndokera ndate kakwenda kufuku mwa wacho wachitu iyo mafu ndosaka wakafurisa mani. Woadhirika wavharirwa nevana vakazviyekera vanachitamba. Ndo mvura yati kudai kuwacha nekugezi. Panapa. Yeso mtu nekatachka. Hakafa. Achina kuziya hako. Sikona. Wokuti zvidaro kuti sadhirika. Usadhirikira. Where's Zoe? Ndaibvunzisa totaura tozviona nhasi. Zvichakapisa sei? Chero nhumbi tichinika tinongowadza pasi pavhu papa. Pavhu ireri. Kukunika mumiti. Chero mumiti, chero pavhu papa kuda kuti ikasire kuoma. Ireri rina svina. Isina svina.
Sari kati wacha yangu ndio nani kaiba. Shwe. Ndisi mbrandi zviite toni. Ndore ndandisi zvine. Ndakutoona. Lapha bude zvina hii papa. Chimaski changu. Saka ndikana chando wachira singe kuzasi kuno. Ipapa zvimabwe papo. Apo. Ndakuzviona ini. Zvamatauni. Izi ndo hembe dzandapfeka idzi. Boom to the boomest. Kundo zvaya vachibhumi yacho naye mizvanzi chitokotoko. Chitukutuku wani. Munombezeka onde. Vakunyebera. Case boom. Boom. Sekarang lebih jauh. Ndoda kutoisa mufu. Iyi yakaita sechina kai. Haitotani kuoma. Ndoda kutozviona ini. Samataura muteveri nemai vatete. Kwekaita nemhepo. Haini. Zaugezeni yatoma. Yaoma. Wacheka maski kangu. Rombo wakaoma. Nakuindorasha chero. Rasha chero. Sokurudzira nyuma mumba vetiro. Ira ndamba. Ndiri kuugese. Andizosukupesa imomo. Saudara nani tamani. Tuani kirivi. Papa. Papa. Kamera papa. Guys. Hey. Takunani kaembe dzangu. Takale tight. Kunani go? Number 2. Sina ozvini. Guys, tikunanika. Ndakunanika yakadai kuti wati tisazovaviwa. Shandikurai hambai. Haivavi? Shandikurai. Sure vatiti? Shuma ndikupfeke. Tunanika? Nanika. Nanika huko. Chimaski changu. Apa ikuti asimukira nezvimavhu. Hana basa mavhu. Hana svina. Tachibuda tese.
Yeah. Muntu zarishiwa mane mavhano sarirapo. Kutanga kuzviona. Uchazviona. First time yangu. Motopfeka hembe yenyu yatooma. Alright. We'll see. Chaita tapedza. Tinoona kuti tine rawo man. Takuzwa kuitira video. I think it's been 30 minutes. Chakamirira. Kono tiyawo man. Yaoma. Haina kana mavu. What's about? What's about? Wona uzongodayo so. Hello my guys. Saka gandogeza. Ndogeza useri kwejokoto iyi. Shega ndindo. Right, bye.